Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Mushure my latest Mushure zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nhasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unowana kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingoriudza mu comment section unowana kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowani ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, nyaya dzinge dzichingobuda, nyaya dzinge dzichitenderera. Pane nyaya ndaya nayo panapa, tisingakanganwi, don't forget to subscribe. So muri Zimbabwe nyaya iri panapa yakamira zvakadai. So pane grade 6 boy picks prophets clay pots at shrine hangs self after being ordered to return them. Akatora nyaya iri nde mu grade 6 at 12-year-old grade 6 people at 7th day Lowered Adventist primary school in Chiredzi hanged himself from a tree after being ordered to return 2 clay pots Mbiya he allegedly picked at a shrine. Frank Movavarirwa, 12 years of Makondo Shishi. So nyaya yakaitika kuChiredzi, pane mugirade 6 guys akazvisungirira mushure mekunge atora mbiya chaidzo dzekumaprofita dzinoshandirwa vamwe nadzo, ndodzokunzi akabva azosvika pakuzvisungirira nekuda kwekuti haana kudzidzosa nekunge anga akaudzwa kuti adzidzosa. So muprofita akati inini ndaakuita se ndaakuita zvandinoita because mukomana haasida kudzosa zvinhu zvangu. So after a short period of time mukomana akabva aita se akabva azozvisungirira. So I don't know, what do you think in the comment section below, kuti ndezvamwari here? Though mubhaibheri zvamo zvirimo, pane muprofita anga ane mhanza akasekwa nevana akaodha mapere kuti adye vana. Saka I can't judge kuti no hazvisi zvamwari, asi pakaipa. Ndo zvakaitika, ndo zvatinazvo muri Zimbabwe. The voice is now yours in the comment section. Don't forget to share nyaya idzi. Kana mune vanawo vadiki, mugara vaziva, mugara maita se mavaudza vagare vachiziva. Thanks for watching. My name is Bombshow. Much love from you. I respect you guys. I respect all my fans. Thank you.